Kutanga nonzi Dadu reNyamandu. Tinoziva amai kuti makamboshaikirwa nemwana. Mungatsanangure kumashure kuti chii chakamboitika pekutanga pakafa mwana wenyu? Pakutanga pakafa mwana, mwana kufa kwakaita akafa ari kuma11 dzemasikati dzekuseni kuve. Wafa kudaro takatombogara, ndagara ndinaye mumba ndinoti apa pasina zvemwana. Ndadaidza vamwe vanechikoro ndobva azouya akazoshuwa mwana atoshaya. Ashaya kudaro akuchema kwaakuma 8 vanhu auya awanda akuimba, iye obva akuteedzera kuimba. Saka ini handina kuzvikasika kutaura, ndikati awa ndikuita manzira. Ndakazoti ai mwana kuimba kwamukuita mwana wangu kumachira ari kuimba, anzi ari kuimba, ndikati ari kuimba. Vanhu vaibva vati ngatiti vamwe muchimba vamwe vachiteerera. Zvoshuwa vamwe akazvipisa atise wechirume obva atopinda shi akati shuwa ari kuimba, ari kudaira ari kuimba, asi kudaira kwari kuita murume wako akuita sei hausi kutsimudzika. Ndozvaitika ipapo. Zvadaro vana vobva vamhanya kunotora mamwe madzimai mangweva kumatorufu. Madzimai bva auya, obva auya nendiro yavo bva asiya kumusoro kumakumbo. Ndiro iyi akati apa zvichaitika futi bvaenda kuma1 kunze kwakunochena zvatanga futi mwana akudaira futi. Ndobva mai kunotora futi mukomana aimbomurapa-rapawo pakutanga, obva azouya mukomana iye obva aita zvaakaita izvozvo, asi suro hapana, hazvina kubva zvapera, akanoigwa achingodaro chete. Saka ndakatadza kuziva kuti chii kufa kwemwana wangu kwandirwadza. Ndakatadza kuti chii, asi baba kufa kwakaita nambudaro, asi iye mai zvakandinetsa kuti chii. Kana kumakuwa nachichiramusha ikoko waingoimbiwa iye achiri kunoko asati atakura kuti anofushira. Zvinoitirei. Tinonzwa kuti maane rimwe dambudziko idzva. Nane rimwe dambudziko idzva futi musi uno paiso ndapera ndamuka kudaro. Ndamuka kubva ndaona mandinorara mbedu kubva mati do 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 ropa. Pakutanga kuhwara kwababa zvakaitika futi izvozvo. Zvekudorora ropa mumba ndikati ah nhai muone iropa. Asi mabuda mututu munhu akanzi handina. Kwapera 2 days ndikati haune zvakaita munhu dzenyu ndima ndikati sei mabuda mututu. Saka pamusi uno futi ndana mututu ningi ropa rei. Ndabva ndaudza vana ndikati mumba mama ita chii ropa futi une kufa kwako kwenyu futi pahwara kwako kwenyu pakaita futi ropa. Apa chii chikuda kuitika? Sezvo futi inini ndikarara paya zvandaita kudhara zvakudzokorora futi zvokurwa nezvinhu zvandisingaoni. Kubva ndagara naye murume ndizvaitika ndairowa nezvinhu zvandisingaoni. Ropa iri vamai mukuti riri kudonha, riri kudonha richibva papi? Raitobva mubedroom mandorara ini ndobva rapera padhaini. Ndikatodaidzawo muroora wangu ndikati uya unenge uzvikuitira mangwana. Azoti chii kunyepa ndikandobva ati zvichiwa mairopa ke rakatangira apa chidaiso. Kutoka padhaini kubva rapera. Ndopandikazoudza komana kuti chii chikuda kuitika futi. Ndemafoni achi mwana wangu akambouya waye kuti ko chii chakuda kuitika futi. Rakatanga kudonha mubedroom menyu. Richibva rambera padhaini apa. Kuti uchibuda kunze nazvo. Makariona kumazuva mangani? Ndakatoita 4 days zvisina kurikorobha. Paraibva hamuna kupaona? Ah, handina. Ndatora chokwadi handina mbopaona paraibva. Hamuna riropa. Radaro ndoparikuona mukomana uyu. Iye uyu anga atorwara zvisinganzwisisiki faniro wacho. Mukadzi achibva azvindira kuma 10 dzeusiku. Akanzi mama muka ina chii chaitika? Hanzi mukai mune zvekuita abaufa. Ndamamanya. Ndikudaidza pasi kana kudaira. Kudaidza asi kudaira. Akoshi atamini. Saka iwe waingoita nesaini ngomanikidza rwo wachidaiswa. Ndobva tati atitore tauro. Tikamudaiswa patrawo panapa. Torongwa raioma. Itobuda utsi tauro. Tikati ah izvi ndezve futi zvatanga futi zvose. Zvakamboita baba wacho naafeto. Ndobva tazvinda kumuna madzibaba kuma 12 dzeusiku. Vatano vatora madzibaba aya baba auya. Baba amushandira. Ndopakazomuka kugara pasi. Ari kushiyanza pachest. Ndozvakaita kuti baba wacho atanga nepachest. Uya afeto futi pachest. Saka zvekutondinetsa kuti chii manje. But zvinhu izvi zvainzi zviri panapa hazvina kubvisiwa. Zviripo panapa. Dambudziko rakavhiringidza vanhu akangorivhiringidza pa. Zvinhu zviripo panapa ndoda kutobvisiwa. Saka kubva ipapo paya hapana munhu akaziva kuti ndichishandira kuti zvinhu zvibvisiwe. Amai muchiona ropa imi munhu wechikuru. Ropa iri makarifananidza nerei? Remunhu here? Remhuka here? Rehuku here? Ah, manje kana yekunzwa kuti mhuka mwanangu. Inga Kana kunzwa tiri huku racho koraitsva kichimi huku yabva kupi panapa kana huku. Makafananidza nerei imimi ropa iro? Ah, ini rakatondiremere. Ndikuona mashiripiti akatoitika ya. Mashiripiti akutoitika. Mambotaura mai muchiti imimi baba murume wenyu pavakarwara vakazoshaika makaona futi ropa mumba. Ndakariona ndikatovhunza. Ko ropa iri chii? Anzi ameno. Saka mangwana acho ndoona munhu dzakazara neropa. Kumusoro kwomubhedha uku kwakatizara neropa. Ndakati ndimi akaramba onai ropa ndimi mukubuda ropa. Saka pandatadza kuti riri kubva kupi manje. Ndakuti ndinesa machiripiti akutoitika futi. Makariona baba vachiri vapenyu? Parokutanga ke? Iyo anga ri vapenyu. Ko vashaika muna kuzoriona zvakare? Handina kuzoriona. Ipapa manje. Pamakaripukuta makangoripukuta mega here kana? Ndangoripukuta ndega zvangu nemvura. Rekutanga rachona zvese nerechipiri? Rangofanana. Asi rekutanga ranga rakati nyanye kuwanda. Iri manje rakati do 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 kusvika padheni bva rangonyangarika. Pamubhedha penyu papasina ropa? Hapana. Manzwa mai muri kutaura dambudziko iri ratiri kutotanga kunzwira pano rekuti muri kurohwa nezvinhu zvamusingaoni. Muri kurohwa nepai? Kutorohwa chaiwo chaiko, kutorohwa kutochema. Dambudziko rakaitika mumwe anga akatsvaga mushonga baba akarohwa penyu. Aina kunditsanangura zvangu paakafa pa. Dambudziko iri ndozvano munhu wese. Kana mangu paakafa akashaya dambudziko riripo takatanga kufamba ngena mwana atakazvitadzira. Muri kurohwa pai? Muri kurohwa nezvibhakera pai? Kutorohwa mune miri wese so. Mbama chii? Munhu airohwa nembama anonzwa? Anenzwa. Kasi ini ninge ndinotanga ndaona moto so kuti mbwe moto mumba. Ndopatanga kuchema manje. Zvinoitika nguva yakadii? Usiku kuma 3. Zuva rimwe nerimwe? Rimwe nerimwe kana pangari vapenyu ivo zvaitoitika. Asi nditi akunyepedza ndikati aiwa hakusi kunyepedza. Imi ndimi makanotsvaga mushonga. Ndaitovaudza kuti ndimakatsvaga mushonga. Vakatsvaga mushonga baba vachiti mushonga ndewei? Akapiwa nebaba wavo. Uchinzi ndewechii? Ndokubasa. Tora chi ropa remukadzi wako ushandise. Saka paropa paropa ripo 2. Uri mwana wangu iyo ripo 2 paropa. Pane ropa chepane saka iwo kuti ini ndisvike ngoni ndiri penyu akatora ropa ndikasununguka mwana uyu. Gore ndikabereka uyu. Ndopakatora ropa iro. Randikasununguka mwana. Saka zvakaramba isi ropa raidiwa iro. Saka zvikunzi iwo mai pandikaenda achinzi ini mushonga wangu hapumuririki. Munhu andikatora mutoro haina kukama naye. Muri kuti vakatora ropa renyu? Ehe, ari arumangu. Ropa renyu rekuti makanga machekwa maita sei? Zvaitodiwa iropa ratinoisiswa vakadzi ka. Rekunge maenda kunguva. Saka iro hasi ndoraidiwa asi hana zvitsvaka zvorara pandikasunungwa richizverere. Ndiro racho rakatora. Saka ivo vakatora munhu yemutoro. Mutoro wayanzi ndaakudzidzeni kuti uda ropa redu atikatumira. Saka panhasi unoafa dambudziko richiripo chete. Musi unobvunza kungoti chete mwana musikana ari kuchikoro. Kundedza amai amai mukuchemuchini ndikati dambudziko radzoka futi ndakurova kune zvinhu zvasingaoni. Mushure mekunge zvinhu izvi zvatanga kukurovai zvinozopera zvaita sei? Kunze kwakutochena. Munoita usiku hwese muchingorohwa? Ndipo zvinopera. Kana ndikatotiza kuenda pamikizo, shure ndinongochema. Hazvitaure here pakukurovai? Kana, kana. Dambudziko ratonetsa, hapana kwandikasvika. Amai hapana kwaakasvika. Famba. Saka imi chete ndimi muchirohwa here? Vana havasi kusangana nedambudziko iri? Varowa. Vana Hapana chamunoona? Achandinoona ndinongotanga kuona moto so kuti mbwe moto moto uzvidzima. Ndakutotanga kurohwa. Muchitaurirwa imi kwamunofamba muri kuti vakatora ropa remutorwa. Vakauraya munhu here vakatora ropa kana kuti Pakushereka zvinoita murepi aenda kunotora ropa isiri roshandisa nerako iwe. Ndozvinoita zvaita iwe atezva vangu vangu asingaiti manje. Ainzi ana atezvaro wenyu? Akatapira. Nhai amai, mataura muchiti mimi baba vakatora ropa reuzvere hwenyu. Vakatora muchiziva here? Vakatora ndichiziva. Pachi mandaifamba. Nomandaitsananguriwa saizvozvo. Hamuna kunge muchiziva panguva yazvakaitika? Handina zvangu. Handina. Kunze kwekusangana nematambudziko ekurohwa iwaya, hamuna here rimwe dambudziko ramaisangana naro kumashure uko? Chero zvemurume achiri mupenyu? Dambudziko ndasangana naro kumashure uko manje, hapana dambudziko ndasangana naro. Asi ndode kungoti ukangodoka chete iwo akabuda akaenda kusaidhi paya, ini ivo asiwo warara ikoko, ndobva ndisvika ndikarova. Ropa ranga riri apa, ranga riri chidonha, ranga riri madrops, yanga yakabva panapo kusvika padoor ipapo, asi tanga tisingazivi kuti rakadonha kubva kupi. Ranga rakangoita madrops pasi, tisingaoni kuti ropa iri rakabva kudenga here kana kuti hatina kuziva kuti. Imba maibuda ropa ichiuya nechekunoku, ichi ibedroom? Bedroom yamai. Ndo munorara amai?